Sounding good all the time. Makadi kokumativi mana inyika yedu linjani bakwethu-ke kuzindawana zonke lapha elingalikhona. Yes, sounding good all the time indeed. Nasunoyimswa 2 July 2024 tichiti susupano Pastor FM Zimtulikazi. Ye linjani bakwethu-ke kuzindawana zonke lapha elingalikhona. Selamukela-ke ngokujabula okukhulu. Nantu uhlelo lwenu eluluthanda okwamagama chirongwa chenyu chamunofarira till the live kusvika za 12 o'clock pakati peusiku takagukuchira. Tinazvo zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumura. Silako-ke okuzilayo okwetusayo lokufuna-ke ukwenjila sizabe sikubamba-ke kulolu hlelo kuchaze ngithi zvibataka ipophano. Tichabatana nevakomana vemaphepha nawo vachitipawo zvinoyera, zvinoshamisa. Tikutaura nezve H Metro inowanikwa kubva Monday kusvika Friday, nekwayedza bepa nawo redu rinonyora murimi roshona rinowanikwa every Thursday. Tichabatana kane vatori venawo vachitudza zvakamira semapepa aya svondo rino. Mushure mezvo tinacho chirongwa behind bars, nyaya dzekumajere, vanhu vari kumajere vachitudza kuti zvakambosvika seiko kuti munhu anga achizoenda kujere. 11 o'clock Miss P wabantu vanenge vapano uzabe selapha-ke uMiss P wabantu ngesikhathi sika 11 sesilethulela-ke uhlelo lwabantu abadala chirongwa chevanhu vakuru couples quality time apo patinenge tichitsaurauka nana baba nana mai panguva idzodzi dzatarisira kuti vana vange vachakasvinura. Handitika hatarisira kuti vana vange vachakasvinura. Saka ndo zvamungangotarisira manheru anasinoyi ikona-ke lingakukhangelela-ke kuntambama yanamhlanje. Tinokutambirai vari kudai svika kupinda nema-messages paWhatsApp platform pedu, vari kupinda nema-text messages, vari kupindawo zvekare nezvakasiyana-siyana. Muchitibata vamwe pamaradios, vamwe muri kutibata muri kumabasa, vamwe muri kudzimba, vamwe pamafoni, vamwe muri mudzimotikari, vamwe muri mabhazi, makombi, muri kuenda kumabasa, muri kubva kumabasa, makananga kwakasiyana. Tiripo kuti tinge tichitandadzana nemi sikona-ke uvana-ke sive sikwechisana lati. Saka chigadzirirai kuti tinge tichizopinda mune chedu chirongwa apo patinenge tichizokupaika zvakasiyana-siyana. Saka iko zvino chirega tichimirira kuti tinge tichizopinda munyaya yedu yanasunoyo. Oko manje tinenge silindeke uvana-ke singeneke kundaba yetu eyanamhlanje. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Right. Tisati tapinda munyaya yedu yanasunoyo, mazuva anaya muri kungoona mafurufuru ariko aya akakungorwara kanosimudzwa nechando, kukosora nezvimwewo zvakadaro. Saka pakadai panoda munhu agare akagadzirira kuti kana ndichinge ndarwarirwa pasi pese panogarawo nemari mumwe munhu hanzi munhu akangwara anogara akaitogadzirira masituations akadaro. Ndosaka pane dzinonguva tichikokawo veGenfin vanouyawo nemazano ekuti vange vachibatsirana nesu. Samson uri sei yako? Aiwa ndiri right hangu, kuri seiko kwabviwa? Kuri nani zvako? Handitika ari seiko marunnings? Runnings atirongomhanya nawo. Handitika vanhu vanga vane mishonga here nekurapwa. Kana atanga kuteerera nhasi angada kuziva kuti patiri kuti Genfin Medical Society tiri kutaura nezvechii? Alright, pane vachakungotibata nhasi. Isusu Genfin we are a registered medical aid under the Ministry of Health and Child Care. Tiri boka zveri inonziyo Association of Healthy Care Funders known as AFOS. So tetsetswani yakanaka. Isusu we provide affordable health solutions kuvanhu mitengo yakaderera kutangira ipopo $16 for 2 people. $16 for 2 people inenge yakutokava vanhu 2, and then a dependent thereafter anenge achingobhadhara just $1, and unokwanisa kuedera as many dependents as you want. Vangava tete, baba, gogo, ambuya, you can add ipapo shamwari, and this applies kuma civil servants only. Okay. Yes. Alright, kuma civil servants yes, only. Yes, civil servants. Alright, okay. So kuna tanga kuteerera ndo yatukutika
Genfin Medical Aid Society. Ko vasiri ma civil servant. Alright, we cater for everyone, Tete. Genfin Medical Aid is for everyone. So for those who are not Batira Nemaoko, we also welcome them on board. My schemes are $30 for 2 people. And also those guys who are not employ large groups of people, my companies, my corporates, we also welcome them on board. So my schemes are $40 for 3 people. It's also paid to Tete at age limit. Saka kana wini vangawa mai vangawa baba very above 65 ku Genfin, we accept them. Okay. Yes. All right. Okay. Right. Iko zvino mune any ma promotions are there? Yes, we have promotions which are currently going, which is free consultation to our general practitioners, because we have service providers all over the country. So ngauri kwa Mtare, Blawayo, Gweru, Rusape, Kadoma, ukangojoina Genfin, tinema service providers vedari koko, unobvaona free consultation to the GP. We are also dispensing chronic medications kuma members edu anenge achangotibata, atina waiting period. So as soon you become a member, we start dispensing chronic medications pastation yamunenge majoina ipapo, anenge achitouya ipapo tete, we deliver them ipapo. We are also offering dental promotions, which is tooth extraction. So for those guys vane mazino ari kurwadza, ukangojoina Genfin nhasi ari kubva atobviswa ipapo. Okay. Yes. All right. So these are some of the promotions dziri kuendera mberi izvezvo, and yes, and this applies to both vanojoina as my individuals vaya vatati vanozvibatira nemaoko and the civil servants. Pama civil servants abatete, I'm talking of my teachers, my pensioners, my agri-tax officers, vashandi vehurumende, yes, everyone who receive their salaries through your SSB, Salary Service Bureau. Yes, all these promotions are to apply kwaari. Okay. Yes. Right, ndikuona vakaonda vakutobvunza tokumbirawo ma-phone numbers, tokumbirawo ma-address munobatika kupi uye ma-services yandofunga vamwe vari kubvunza matopindura ipapo kuti ari kukwanisa kuaccesswa nemunhu wese zvake ari kuchero kupi zvako any location, because we are all over the country. Right, even emakaya, even kumaruva, enkai, eGwanda, Murewa, Mutoko, chero kwauri, as long as uri mushandi werumende, you get to benefit. Murikuwanikwa papi vanhu vanokufonera ipapi? Okay, for those who want to get in touch with us, our physical address is number 8955 between 2nd Namazoe, or number 10 Houston Wind between number 10 Houston Wind, Mount Pleasant. Yes, and then for those who want to make inquiries or kufona or to send messages on WhatsApp, our contact details are 0774 988 861, 0712 079 640. Ndichadzokudza zvakare 0774 988 861 or 0712 079 640. Okay, right. Genfin Medical Aid Society 0774 988 861, kana pa 0712 079 640. Ndo pamunokwanisa kuita sei kuvabata vese varida kuti vange vachizo joina kaningikini medical aid 0774 988 861, 0712 079 640. Mukoma Samson, toda ngokutendai nekuya kwamaita. Awa tinotenda tete. Tatenda. This is Tilda live on Star FM. Right, regai tigare tangozvitaura. Hanzi kune vaya vanosanganawo nematambudziko muupenyu ane chekuita nezvechivanhu. Hanzi sunungukai kubata Sekuru Kanengo. Sekuru Kanengo vanobatika kaivo panhamba dzinoti 0772 965 955, 0772 965 955, kana kuti 0776 069 409. Vachibatikawo zvekare paaddress inoti
2079 Bannockburn Road, Marlborough, New Marlborough, ku-New Mazowe Road, pedyo ne-Marlborough Police Station ndokwamunovawana. For directions phone pa 0772 965 955 kana 0776 069 409. This is Tilda live on Star FM. The Great Enlightenment Earth Movers vanoti ivo tiri nyanzvi pakudzidzisa kuoperata ma-earth moving machines. Ukabhadhara muchini mumwe chete tinokupa imwe miviri yemahara, food pamwe chete kane accommodation. Zvese izvi zviripo. Hanzi tibatei pa 0771 967 735. Namba dzavo zvekare 0771 967 735. Tilda live, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Right, muchirongwa chedu chanhasi unoyu apo tinoti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Ukaona munhu atongotibata apa kaziva kuti pane zvinenge zviri kuitika. Ndine mukwasha wangu wandinaye pano, vakatibata vachitaura kuti vedu weka zvinhu zvandiri kusangana nazvo muupenyu ndiri kusheya kuti ndoita zvokudiniko, ndoita zvokuita sei. Tikati aiwazve ndosaka tiripo, uyai tizonzwa nyaya yenyu kuti yakamira sei. Makadiko baba? Makasimba tete. Ndiri right hangu, kuri seiko kwabviwa? Kunobviwa matambudziko chete. Right, ndokumbira mutaurisa anditika. Chitaurisai kuti tinyatsonzwanana anditika. Right, matambudziko enyu akamira sei? Tete ndingangotsanga nekutsanangura kubva ndichikura ndichienda kuchikoro. Mutaurisai baba. Ndakakura ndiri munhu aichengetwa naambuya. Amai vakasiyana baba tichiri vadiki. Baba vachidzokera kumusha kwavo kuMalawi. Saka tadaro takachengetwa naambuya, asi chaitika mukukura amai vavari kupi? Amai vanga vakuita zvokushavawo nekuti anga munhu anga ahwani vachititsvagira zvokuti tirarame. Muchichengetwa nambo? Tichengetwa naambuya tichigara kumusha. Saka chaitika ndechoti pandaienda kuchikoro, ndaienda kuchikoro chachiri kure. Taigara tiri vazukuru vakawanda, nonga omota tiri 14 vazukuru tichengera naambuya. Asi ini ndaimhanyiswa nehuku. Alright. Pa 14 vamwe vavari vana vanga tiri vazukuru tose. Vana sekuru hanzvadzi dzamai vangu. Amai. Vamwe vevo vanina vaamai, vakoma vaamai. Tichienda kuchikoro, ndairamba kuenda kuchikoro nekuti taigara tiri vazukuru vakawanda. Saka zvaitishungurudza nekuti chikafu chairema kuti tiwane. Saka ndaiti amai vakaenda kwavanenge vaenda kunoshava, ndaiti ndoda kuenda navo. Saka ndaizoramba kuenda kuchikoro. Saka ndaiti pakuenda kuchikoro ndaimhanyiswa nehuku. Pane jongwe raichengetwa naambuya vangu ranga riri hombe mumusha. Raindimhanyisa. Raimhanyisa imimi ndoga ndichichema. Vamwe risingamhanyisi? Vamwe ranga risingamhanyisi. Zekuti even amai varipo chaivo. Vaiti ivo vari mumashure mejongwe, jongwe riri pamberi richimhanyisa ini. Ndingangoti chikinhambo chinosvika 1 kilomita. Vozodzoka ivo, vachidzoka ivo irodzoka, ini ndakuenda kuchikoro. Ndoenda kuchikoro dzimwe nguva ndaihwanda munzira, dzimwe nguva ndaisvika kuchikoro. Kusvika amai vazowana nawo nababa vakazorichengeta, stepfathers vakatichengeta. Vazotora nawo vakugara pane rimwe purazi vachishandawo. Saka ini ndainetseka kugara navo nekuti ndasina kuzvijaira. Ndaingonzwa kuti baba vedu vakaenda kuMalawi, baba vedu vakaenda kuMalawi. Ndadaro ndaitiza kwaigara baba naamai baba vai vanga vatora amai stepfather vangarora amai vangu. Ndaitiza zvokuti ndikanzi enda kunogeza kumanheru, tapedza kutamba bhora redu nemapepa rere, ndonzi enda kunogeza mapurazi mune zvokugezera zvinonzi machinja house. Pandinongoisirwa mvura yekunogeza ndaingopota kuseri kwechinja house ndototiza
nekuti paigara musikanzwa handandisi kugara nababa ivavo zvaindiremera alright okay sekundainonzebe wangu kaenda kumalawi Alright. saka zvaindiremera so makatadza kuvagamuchira ndakatadza kuvagamuchira okay saka ndaigara ndandangojaira ambuya saka ndaiti ndikanzi enda unogeza ndaingopota ndongopinda muchinja house mwenye ndobuda kuseri ndotobuda ndodzike bhazi raigara amai nekwaigara ambuya kwakuri kudhuze nekudhuze okay asi chachiri chinhambwe zekusvika kuma10 kilometers okay zvekuti kwangoti kumapasi 6 vangoti munhu inogeza ndaitobuda ndotoenda papanenge sango wozototanga kutoudwa kutotumiwa nhume kunzi mwana asvika kuno chii chaitika aiwa angotiza tamusira mvura yekugeza saka ndaingotiza nguva dzose amai vachibva vasati vazana kuti ndodii nokuti vaida ndiende chikoro chachiri kurefu kupurazi kwavaigara ndokwakune chikoro vachibva vanditransfeya kundendesa kwehanzvadzi yavo yaishandawo pamaini ndikanogarawo nehanzvadzi yavo ndichidzidzawo grade 1 ndiri ikoko asi hanzvadzi yavo yakazosiyana nemudzimai wavaigara naye akashaya vachibva vatora mumwe mukadzi aibvawo nedivi rekumozambiki semagariro andaita nawo nemadziro andaiita asi pane nhau yakazoitika ndigara naye ndakazotanga kuhirireza ndakura mukufamba nemukutsvagawo zvinhu zvaitika ndigara nasekuru kupai ndigara nasekuru pai sekuru ndaingoita yanga iri musikanzwa yevana vadiki ndaiti ndikatransferwa kubva kuna sekuru ndoenda kuna amai ndoenda kuna amai ndotiza ndoenda kuna ambuya kusvika amai vazonditora vakati no mwanangu unofanira kujaire zviripo pagiraundi nekuti ndo mararamiro ataakuita kusvika ndatanga kugara naamai asi nhau yakaitika pane nhau dzaiitikawo mukura kweduwo dzekutiwo mukushava mari yemumapurazi yaive shoma ndakatanga kunobatsira amai kuenda kubasa kwavaita vaipiwa mugwazo wepurazi ndichienda chinovabatsira tichikura tichidaro kusvika papurazi pavaigara pai angariwo mapurazi ehurumende razotorwawo vapiwa varimi vagariswa paso tichibva tatransferiwa kuendawo kune imwe nzvimbo yataifambawo kuchikoro kuendawo 11 kilometers kuenda kuchikoro ndaimukawo na4 o'clock kugadzira hanzvadzi dzangu dzatiri diki amai vanenge vamukira kubasa nekuti kuti mugwazo wawapuhwawo kuti uwanewo kuti upedze nenguva waitofanira kumukira na3 o'clock ndaisana kugadzirawo kuenda kuchikoro nehanzvadzi dzangu ndoenda kuchikoro todzawo manheru asi maweekends ndaienda ndichinobatsira amai kubasa kwavaienda tazogarawo ikoko timbva tazobvako tichibva tatransferiwa futi vachibva vauya kuno kuharare kuratanga kunogara kuno kuharare tichigara kuharare tichidzidzawo kuchikoro chandaiendawo but chikoro chandaienda changa chiri chikoro chaidzidzwa zvakanyanya zvokuti vana vaingomwa doro vaiita sei chimva maweekends ndajaira semunhu aiendawo kubasa ainobatsira amai ndakatanga kuti kuna vanhu vaishanda navo vaiva kuru kwavari ndikati indokumbirawo kana paine basa rinokwanisa kuti ndishandewo semwana ndiwanewo mari yangu yekuzvimiririra kwete yaamai vakanditi aiwa chatokwanisa kuitira chienda kuchikoro maweekends nemaholidays ouya tichikupa basa rinoitawo nevamwe vana ndakatanga maweekends ndakanda kuenda kubairimwa purazi vanoti mwawiti soya beans saka ndakatanga kushandira school fees nemauniforms angu ndofunga ndakatanga kuzibhadharira school fees yangu kuziva chinonzi school fees uzibhadharira ndiri grade 4 kusvika mapedza makazopedza kusvika pachii ndakazopedza hangu kusvika paform 4 ndofunga form 3 handa kuinyora ndakangoti form 2 ndakagumira ndingangoti term 2 ndobanaida chikoro form 4 hamuna kuzonyora form 4 ndakazonyora form 3 handa kuinyora handa kudzidza form 3 saka ndakasiya chikoro chakaita ndisiye form 2 yanga iri nhau yemari futi nekuti papurazi pataishanda apa tainodzika shiri minda muwiti mene dzaidza witi tichidi chivanda zati mari iya ishoma nekwandiri kugara nekwatava environment yacho yasiyana kuno kuharare rega ndichosagawo basa mumayadhi chibva ndaenda unotanga kushanda mumayadhi maholidays maweekends kusvika apa murungu pandaishandawo ipapo zvanetsawo vanhu vambomiswa alright handei mapedza chikoro manje makuita zveupenyu ndapedza chikoro ndakuita zveupenyu
ndopakatangira ndingangoti kuziva ndakunyatsoziva nekuti ndopandakatanga kuroora. Okay. Ndatora mukadzi wokutanga. Mamune makore mangani? Ndingangoti 2004 into 84. Saka ndingangoti 20 years. 20 years. Yeah. Saka ndadaro ndakatora mukadzi. Makarora mapurazi ko? Ndakatora kupurazi ikoko. Uchibva yaita mwana wokutanga nemukadzi uyu. Takagara almost kubva 2004 kusvika apa mama nemusha wenye. Ndaigara naamai. Alright. Ndachigara naamai. Nemukadzi. Nemukadzi nehanzvadzi dzangu dziye nekuti mumba medu mamwe tatiri 4 vakomana vababa vakaenda kuMalawi. Okay. 2 vakomana vakaenda nababa vakuru neni nemusikana 1 akanga asara kuno kuZimbabwe. Saka ndini andiri mukuru pavana vanga vari kuno kuZimbabwe. Okay. Ndadaro ndatora mukadzi uyu 2007 munhu wokuti taigara chinetsana taura kudii achibva aenda oenda kumba kwavo ndonomutora ndomuteera odzoka oenda kumba kwavo ndomuteera odzoka kusvika ndakushandawo kuno kutauni anga asina birth certificate mwana taane mwana akudawo birth certificate ndakatambira mari zvinhu zvazvakunetsawo mari dzacho dzakungotiwo chawa ukatambira mari zvinhu zvinenge zvakwira mwana muti mari anotambira iyi chena ndorosa birth certificate nekuti mwana aita se akura achibva aenda achidzoka nemari iyaiya vakafambira nyaya birth certificate kubva kuna mai vacho kusana baba vachona. Alright, birth rakazotorwa. Alright. Ivo vachibva vatora birth ndikubasa ndavangosvika zvinhu zvisina mumba vatakura vaenda. Ndokuenda kwakaenda. Vakaona igana vaimva vati imbomira kutevera. Ndikamira kutevera for 7 months. Havana kudzoka havana kuita sei. Kuenda zoteerawo ndakaudzwa nemwana ndikatora mwana. Mwana akatanga kugara namai vangu nababa vangu kusvika nanhasi vazoshaya mai vakashaya 2020. Mwana wangu achigara namai nababa vangu inini. Ndakazotora baba venyu vakavaenda kuMalawi. Aiwa, stepfather vere. Alright. Right. Next. Ndakazotora mukadzi wechipiri. Mukadzi uyu ndakazanetsa chibva ndamutora ndamuisa pamba. Tatsano mwangu upenyu hwanetsa. Rega ndimbobuda kunze kwenyika ndimboona zvakamira sei. Ndaenda kunze ndakaenda kuBotswana. Sasa kuBotswana upenyu hwekuBotswana hwakaoma. Ndibva ndaiti ini kuna mwangu mapepa ndinawo haana kukwana. Asi kuti ndidzokere kuZimbabwe hazvigoni. Ndakuenda kuSouth Africa. Toenda kuSouth Africa mukoma wangu anga South Africa but airamba kuti ndiende kuko nenye kuti mapepa angu ndasina mapepa. Ndasvika kwake ndikamufonera ndikati chama ndamuno asi ndikuenda mafriends angu kana hazvigoni kuti uende mafriends ako ndiri muno. Chuya kuno chibva ndaenda ndine shamwari yangu yandaenda ndinayo yaiziva nezveikoko. Tisvika mumba kumurungu wake murungu akati andivana vakatakura ava ndikati akati munyina wangu neshamwari yake mangwana vakatanga basa. Soziwo maZimbabweans vanoshanda. Ndikatofarawo ndikati awana basa. Kuseri kwati mwangu akati aiwa enda kuenda kuhama yangu. Kuseri nditanga basa. Kusvika ndishande ndikoko mukadzi wangu akazorwara ari kuno kuchituwana natora uyu. Anga ari pamwiri. Akanditi no ndarwara. Uya kuno ndikati aiwa chega nditaure murungu ndinoti anganipo mari. Toenda kumurungu ndataura naye kanzi aiwa asigoni kudzokera kuZimbabwe. Nokuti Zimbabwe chikunesa zvipatara hakuna. Ndokupa mari wotumira mukadzi wako ouya kuno ndomurapisa inini. Ndimataura mashoko iwaya kumukadzi wangu akaramba zikanzi no mai varamba vati iwe uya kuno. Ndakatakura zvinhu kubva kuSouth Africa ndikauya kuno ndikagara nemukadzi. Asi mugara kwatakaita akabva aita nhumbu akaita mwana. Mwana akazoshaya ndakushandawo kunoku. Mwana akazoshaya akarwara here mwana haana mborwara. Ndatobva kubasa ndatobva kumba ndichienda kubasa mwana ari right. Ndasvika kubasa ndipo ndakazofonerwa ndikune supervisor wangu ari kuuya kuti iyo kune foni yapinda kuno kududa kumba kwanzi kune mwana arwara. Inga ndakuzivawo nekuti iwo pfungwa dzadzidi kundizoti munhu anzi arwara pamwe anenge atoshaya anachana akaziva. Pamaenda mukasvika mwana. Ndobva ndaenda ndikusvika kumba ndiona vanhu vakaungana. Vanhu vakaungana chii? Ndopinda mumba mwana kunzi ashaya. Ndikasa mwana ende mwana anga ashaya zveshuwa. Asi chakandishamisa kuti mwana airamba kuvhara maziso. Takanomuviga achiita maziso ekuvhara neveseline achiramba kuvhara. Ndikati kuna vamwe amai vainamata namai vangu ndikati mwana wangu haana kufanira zvaMwari. Vaibva vandivhara munhu kanzi nyarara. Chimwana kusvika mwana wangu anovigwa. Ndikamboramba kutema runonzi rukaurere ndikazotema mwana wangu akavigwa. Tikagara tikabva pamba paamai timbva taenda kugara kwedu kwataigara akaita imwe nhumbu 3 months ichimbva yabva yanga nhumbu yechitatu
Okay. Hama dzangu zikanditi iwe dzorera mwana uyu kuvabereki vake ndikati kwete Solomon achibara handimudzoreri ndokufambira dambudziko iri ndorigadzirisa asi ndangoti akangoita 3 months akangoti mudumbu ndaiziva kuti kana apana akazvitakura nhumbu yatopera saka akabva nhumbu ngani akabva nhumbu 4 mwana 1 ndiye akaenda pasi asi panhumbu dzaakabva idzodzo ndini ndaitoita nyamukuta kutobata mwana kana abuda ndaitobata anenge atori mwana tiri vaviri yanga ndikato mwana zvekuti aitwa ndooneka. Alright, okay. Saka dambudziko rakazotangira papi? Dambudziko rakatangira pakuti mai vazoshaya ndatora mukadzi wechi2 ndakatora mai vachiri vapenyu asi saka ndakurarama ndi munhu ane bitterness kuti sei zviri kuitika kwandiri mai vakanditi aiwa handei kumasowe vainga vakuenda kumasowe vachienda kumasowe asi mukadzi uyu kuenda wakaita akatoita gemenzi mumba achimbva aenda semunhu vaimuvaidza kuti ndikuenda kumasowe ndiri kunamata asi zvinongoitika ndakazota hope kumasowe mandienda kumasowe ndikati ndarota hope kwanzi kune rwendo rwamuchafamba asi rwendo urwu muchafamba kuenda muno muHarare asi maprofita epachechipenyu ari kubuda kunze vari kuti ivo vari kuenda kunorwisa zvavari kunosangana nazvo mumamasowe penyu but ndaona ubvonopedza ndakarota unenge ndakumira musha mai vakaniti aiwa iyo ndo zvaunoita. Alright, saka chii chakazoitika after hope? Chakazoitika pakazotanga kufiwa pasowe pamai vafamba vaenda ku isowe ramai venyu aiwa vaitonamata asi ivo vanga vati vasadari papatanga kufiwa pakafiwa pamusoro pavo paiswa pasowe maziva atinoita kuna pati masowe so afana kufiwa kumasowe saka azonzwa kudaro vakazouya vachindiudza kuti hope dzavakataura dzezi dziri kuitika zveshuwa maprofita avari kunzi vanga vaenda kumozambique kunodii kumozambique chivabvunza kanzi kunoita satani kati ingati nyamata kuno mutichingoza satani tiri pamutiri kunoko ko vana kuenda kumozambique kunoza satani pakudii amweni vanhu vangu anoromba here ndakatanga ndichimata pamusoro pepai ndakapedzira akanudza tsananguro dzimwe ndakarwadziwa nekuenda kwakaita mukadzi akanudza tsananguro dzekuti ndaona mukadzi wako atorwa nomwe murume ndakambofunga pfungwa yekuuraya mukadzi yozvaza ndirwadza maendero akaita ndikamumutevera ndikadii ari kukurambira ichi akangopomoka mumba akangoenda. Alright, okay. Saka uyu mukadzi wechi2 uyu mukadzi wechi2 alright then handei kunimbumberi ndichimva ndazosiyana achimva ndazotora wechi3 wechi3 akaita first miscarriage achingopinda mumusha 2015 iyoyo muna February 2015 iyoyo muna December aibva bata mwana ari kufamba izvozvo but mwana aita akanetseka tumbate maoko tichite sei airwara tonokwedza ngochadza usiku aichema kuti anazobatsirwa kuchiti kwananda kuenda nemwe mukuru wechedu akazoshayawo achimupa 25 akati uyu anyarwere futi ndewangu zvikazangopera zvakadaro aimvaita mumwe nhungu aimvaita mwana achimbashaya kuti pa3 months saka vakadzi venyu vese nhumbu dzakabva ingani vana vakafa vangani vana vakafa kune 1 wechi2 tichingonipai nhamba yacho uyu akafirwa nevana vairi wandinaye pari zvino uyu akafirwa nemwana 1 ndiye wechi3 uyu ndowechi3 ndiye wamuchinaye ndiye wamuchinaye. Alright, saka handei padambudziko rakusvitsai pano saka chii chanetsa dambudziko andisvitsa pano ndakazoona nhau iyi yanetsa yakurisa nekuti ndiri kuti patakafamba naamai hama dzake dzakapedza dzakunditi iwe uri kufamba naamai amai vazoshaya vakunditi aiwa iwe kufamba naamai amai vasika mukushaya muchifamba muchigadzadza muri kugadzisa ndoenda bek toenda kuna amai ndikati chienda tiende kugata tinobvunza kuti ndizvozvo here nekuti amai vaiti hama dzangu dziri kuramba ndovanzwa dambudziko riri kuitika nekuti pane zvatakaitiswa mukati memusha tichirarama saka ivo ndovanoziva kuende kwatakaenda zikati aiwa ivo hakwanisi kuita kwedambudziko iri da hama dzaamai dzikaramba sisi vacho tikavadeedza vakauya amai vakarware amai vana kurwara vakaita tsaona vari kubasa vaita tsaona taivarapisa rwoko gumbo ravanga vakuwara vakatwa gumbo vakabheuka netrakita vachiti tobuda mumashedo vachienda kumunda vachibva vakuwara gumbo saitairapisa gumbo ivo vakanga vakuwara pamwoyo saka vangaita inonzi clot pamwoyo saka ndozoshaya kwavakaita ndoyavakauraya saka dambudziko iradaro ndakazoti amai vaisipo ndafamba ava bhozi ndaifambira nyaya nzadzi yangu bhozi dzangu dzainetsa kuroorwa kwadzo vaibva vauya kwandiri zvikanzi no tikunetsa kuti zikunetsa kuroorwa chiende todii ndimhaenda kuna vabereki ndikati vabereki tikuona vamwe vana vari kufamba navabereki vavo kuri madii kuti timofambawo tese vachibva vaita se tafutanga kufamba kusana nezvonzi ndikuta se ndiri kuti ndavananga mai uroi
asi ndaifamba tichigadzira nyaya dambudziko remusha ndazoti ini ndakuda kuti ndivhomera nyaya dzangu ndopandakaendawo panakazi nevamwe kubasa kune vamwe sekuru vanobatsira kupi kuepwet ndakaenda kuna sekuru vaye vakanditi dambudziko rinokwanisa kukubatsira asi bati dambudziko randiri kuona pauri randinokwanisa kundibatsira bhosi dambudziko roda mari ndikati vakanditi ndiri kuona mari iri kupeperuka ndikati zveshuwa kanzi une mari ipo ndikati $10 vaimva ndichitora mari iyo $10 saka vangati ndirawo yemuti vaimva ndipukuta maoko ako zvatinoita kuchigeza kana wageza maoko ida kudya sadza nedishitawewo chimwe natora mari yanyu vana kupukuta nemaoko uchipukutira mari pamaoko vaimva ndichiisa murume wekamhukara amekanganyongo katikatsindi chimwe ndaisa mumaoko kakari pai kamhuka kakari mundiro yemuti zvinhu zvainetsa meshe mashurumu mari dzinetsa kuti mukadzi ndikanetsa mukadzi mari ikanetsa ndodzokera pamba mari dzinenge dzidza kubva pandakaitwa izvi nasekuru ava ndane 2 years ndiri kushandwa nemukadzi muri kuita sei ndiri kushandwa nemukadzi mukadzi ndiye anototengesa kuita sei kudii ima hapana chamuri hakuna ndinoita zvemamaini but zvinhu zvakasunga kusunga zvokuti kunyange ndikati ndingi ndipo mari hakuna chiri kubuda ndikaenda kubasa ndikaenda kupi ndiri driver ndine license ndika 2016 but zvinhu zvakasunga chinonzi mari chakasunga maoko mangu saka pese pandiri kufamba ndikunzi aiwa munhu aida kugadzira muzvikwe akaita utsinye akakutswera zvoti pese kutswera kutora mbeu yauinayo kana munda mako kana kutora mari zvinhu zvaunoshanda ronzi tswera kamuka kaye kandakaitwa nemaya ndokakunzi kakuta kamuka kamakapfekera mari mumukano ndokakunzi kakutora zvinhu zvezvi zvandiri kushanda pese pandendiri kanenge karipo ndoda kuti ndigadzire dambudziko kudzokereka kumunhu ndakatomboendako ndikamutsvaga ndikamushaya ende ndofunga ndimwari nekuda ndakamuona nebitterness yandinayo nezvakandiitira kuda dambudziko handizifungi kuti vaimira zvakanaka pamakaenda muchinobatsirwa papari pamba pake here papari pai iyezvo ndopandakazoziva kuti ailoja asi iye aitaura netoni chimoskeni asi mukadzi wake angari munhu ndiye atoturukira pamatare ake ndansati ndamboita zvokuenda kundipinde mun'anga ratidze kuti nditrai kundigadzira dambudziko remusha kuti vakadzi vari kungoenda saka nanhasi izvezvi ndakasungwa chinonzi mari ndo chakasungwa asi chiri kundishamisa zvekuti panatanga kutaura nemi kuno kundichiti titati kuti dambudziko rangu rakamira so ndati aiwa handingaite zvinhu izvi because takamboita zvinhu kumashoi sehama chiti aiwa ngatifambe tigadzire dambudziko asi pese pandikuenda kunzi iwewe unotaurisa iwewe wakangwarisa kusvika anenge achidaro ndeni pese pano maprofita vanga vachivanhu patakazofamba panakakomana nasekuru vangu nedzamai vangu nemunyina wangu ndikanzi iwewe unotaurisa nyarira muromo wako ndonyarira sei kana zvinhu zvakandiomera kana vana vangu vachifa kana munhu vakadzi vachienda ndosaka muri kuna ndauya kuno hongu ndanyarara asi dambudziko harina kupera saka ndati aiwa ndabata tete tiuda kuti aiwa ndikumbira rubatsiro nekuti ndikaenda ndikafamba ndikaenda kwandaenda vari kuchiva chipo changu chicho vondivhara upenyu hwachona saka ndati aiwa ndikusabva munhu andibatsira nekuti ndapera ingave mari ndakatengesa malaptop mukadzi akatengesa zvinhu zvaakainazvo zvichiedza tichibatsire zvinhu but zvinhu zvacho vanhu vachonaka vari kutoti taiwese saka handisina chinonzi mari ndoda munhu anokwanisa kundibatsira kana kunzi ndozomubhadhara kana kuti mahara ndapererwa ndosaka ndatouya kuno nekuti ndikushanda ndinoshanda asi hakuna chiri kubuda mwiri iri kufa nenzara vana vangu maschool fees havachakwanisi kuenda kuchikoro mukadzi izvo ndazvitakura lati nai ndafana kundaya naye kunoku izvizvi akapotera miskelejimani nanaye apera iwa yatabvaya ndosaka ndisina kuti kwanisa kuuya naye kuno aitokwanisa kuti adzana ngureda muzara kusangana naro iye pane pamama kutaura kuti saka chakushamisai pamauya kuno chii chamushamisa ndechekuti ndakatanga kufonera hanzo hama dzangu ndichidzikuudza kuti inini dambudziko iri kai kundichifamba ndega ndine muchivanhu handisi kura kuti handisora dambudziko ndakaitwa nevakuru vedu kudhara saka inda kuenda kuredhiyo kwatete tiudha ndinobatsirwa ikoko pane zvimwe zvinhu zvandakakuona zvisinuka muchava vamwe vanhu vanga singatara navo so vakutora neni pane zvimwe zvandanga kuona zvichinja kudai even hana yangu even mwiri wangu uri kureruka kuti chii handizivi kuti chii chiri kuitika sure handizivi alright saka kureva kuti dambudziko rapera ye handingati rapera nekuti rinogona kuti tinogona kuti rapera but 2-3 days ndarivara ndogona kutanga kutogona muka futi saka ndoda munhu anokwanisa kundibatsira nokuti dambudziko iri handisini ndega tiri mufamily
izi nehama dzangu chaidzi nehanza dzangu zviri kutonetsa kuti tiwirirane. Alright. Saka varoda kukubatsirai vanokubata ipapi? Vanobata pa 0717 983 252. Alright. Okay. 0717 983 252. Muri kutaura kuti hamuna kana mari kana katse kana chi, muri kukumbira kubatsirwa pachena? Ndiri kukumbira kubatsirwa pachena. Andina mari yapera mukufamba mukudyiwa mari nevanhu vanenge vachiti vandibatsira pasina chiri kubuda. Vana vari kungofa, mari dai dzasungwa. Hakuna kundichifamba takawira nehama dzangu kuti ndiganitsage mari tochifamba saka mari yacho yasungwa. Vacho vatafamba navo kuti hama dzachona havachatodi kana kunzwa nezvatso. Yeah. 0717 983 252. Right, vanonzi Baba Banda nditi? Ndi Baba Banda. 0717 983 252. Kwa hiyo munhu uyu wachakakuitirai zvaakaita, makabva mashaisisa ainzaniko? Makabva mashaisisa kuti anowanikwa kupi kana pakabva pashaya munhu anomuziva? Vainzi Sekuru Mukanya. Yeah, ndodambudziko. Vanhu vanenge vachishandisa mitupu. Ukazotsvaga Sekuru Mukanya, vana Mukanya vanenge vakawanda. Ndaitori nhamba dzavo but nekuda kuti kumabasa kwandoshandira dzekumamaini uku ndakamhodhikirwa pasi ndikasiya foni ikasara pasi ndopanda karasa makunda. Makamboita sei? Ndakadhirikirwa pasi pemaini. Hey, uri pasi mugodhi? Ndiri pasi pemaini, pasi pemugodhi. Ndopanda ndakasiya foni. Ende akasiya kutanga 3 times. Ndichidhirikirwa? Ndichidhirikirwa. Ipapa ndetone mainjuries. Itone 2 months zvagara ndiri pamba. Ekudhirikirwa? Ekudhirikirwa. Sure. Unenge uchiwedza kuti mhuri iwane kurarama wawedze kutsvagawo uite sei nyika yakaoma hatirambi but ina hanzi kupomera nyika kwete ba. Okay, all right. Baba Banda toda ngokutenda nekuya kwamaita ende sekutaura kwamaita tinovimba kuya kwamaita pano muchawana muna chakubatsirai anditi ka tinovimba muchawana muna chakubatsirai mumatambudziko enyu. Namba dzaBaba Banda zvekare 0717 983 252. 0717 983 252 ndo pamunokwanisa kakuti muvabate ipapo anditika. Baba Banda, thank you so much for coming through maita henyu. Tichikushuwirai rombo rakanaka uyezve tichivimba kuti muchaita sei muchakwanisa kuti muwane rubatsiro anditika. Alright, okay. So ndonyaya tange tiinayo nasino patukuti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa tichivimbawo vanobatsira muchabatsirawo netsitsi nemwoyo wamari mangozvinzwira munhu akatobatikana zvakawanda zviri kuitika muupenyu hwake. Right, tichiendera mberi nechirongwa chedu. The Church of Christ Life International kwa Apostle Sunday the Witch Killer vari kukukokai svondo rino hanzi tichange tine inonzi mega service, our big Sunday prison break service this Sunday. Come and meet the power of God, because when power meets power, the lesser power bows down. Saka for more information hanzi tibate ipa 0774 066 971 0774 066 971 kana 0773 582 682 0773 582 682 kana 0775 637 960 0775 637 960. Church of Christ Life International kwa Apostle Sunday the Witch Killer Sunday service. Yes, Sunday prison break service ichange iriko this weekend. The Tollgate Motor Spares vanosupplya ivo ma-engine spares pamwechitika nema-engines, ma-suspensions, nema-service kits nema-accessories acho. Vanoti ivo huyai tinazvo in stock ma-spares emota dzinotevera ma-Honda Fit, ma-Honda Aria, ma-X-Trail, ma-Runix,
Bubble, Mabelta, Probox, Vids, Revo, Noah, Nissan Tida, Nissan March, Mazda Bongo, Mazda B16, plus many more. Vari kuwanikwa kupi? MuHarare vari panumber 30 Kaguvi Street muguta reHarare umu. Ni panumber 2 Robert Mugabe Road, shop number 2 mutaundi chaimo. Kozoti kwa Gaza ku Gazaland 8633 Old Jairus Jiri Complex, Gazaland. Nepa shop number 4 Kona Akram and Idi Mnangagwa Street kuri kuKweru. Nepa shop number 5 Nyamunda Building 4th Street kuKwekwe. Tine shopu itsva, tine shopu nyowani. Shopu iri kuChegutu pa Z&Zem Complex pari pa number 2 stand number 579 Station Street kuChegutu. Munotifonera pa 0786 852-151 0786-852-151. Tichibatika pa social media platforms ese Tollgate Motor Space. Uyezve civil servants ese munogona kuwana zvese zvamunoda nechikwereti chamunobhadhara over 36 months. Anditika kozotiwo non-civil servants, you can also get spares on credit. All you need to do, you must come in a minimum group of 3 people who are from the same company in order to qualify. Contact us on 0786 852 151 0786 852 151. Tollgate Motor Space, the genuine parts place. This is Tilda live on Star FM. Vox Solar Energy in the building. CEO Makadiko. Yes, tete muri right here. Andiri right hangu zviri sei. Aiwa tiri kungodaro tungomapusha masola nemaboy waya tete. Aiwa tukuona kuti amusi kudzokera shure. Ndandiri kutoita go through Facebook page re Vox Solar Energy. Aiwa muri kumhanya naro basa. Aiwa tinotenda tete. Thank you nemafollowers enyu nekuti supporta kwaanoita isusu sevanhu veVox. Yes. Yes, kune vatanga kutizivawo nhasi isusu seVox tinoita supply and installation of solar system products. Tikutaura both commercial purpose as well as for domestic purpose. We are also into supply and fix of tubing and wiring material tete. Titaura conduit pipe, house wire ranging from 1.5 millimeter up to 15 millimeter. And we are also into borehole services, which is our third department. Patinge chishandisa machine yechimanje manje pakusaita mabore. Chinge tapedza kusaita tochichera mabore. Tapedza izozo toisa that Tilda package tete. Haya, imime muchandibhadhara mari yakunzi Tilda package manzwa. I'm now a shareholder Vox Solar Energy. Anditika, all right, okay. So muruda kuti chiku newesa katerera just now. Kunewesa katerera tikuti huyai kuVox tikusaitire mabore and pari zvino chiri nepromotion yedu yatikati tiri kupera end of this week yeFathers Day patine madiscount akawanda kubva kuma individual products yedu. So we are still running as well promotion on our sighting. Muno muHarare tiri kucharge $90 and pasighting iyi tinoshandisa machine inonzi ground profiling machine yekuti tikasvika panzvimbo it picks the best point within the given area. Yapika the best point within the given area, it gives us the pictorial view yepoint yedu, which means kuti tinge takuona tsinga dzemvura padzinenge chifamba kuti pa 10 meters pane tsinga, pa 20 meters pane tsinga. Yapedza kuita izvozvo inotipa yatinoti the minimum recommended bore depth yatinozoshandisa kana tinge takuda kuchera. Uyezve inotiupawo ground structure kuti rakasimba here uro riri weak. Izvi zvinotibatsira pakudetermine type casing yatinoita kufanira kushandisa, because tine yatinoti class 6 neyatinoti class 9 or 10 casing. Class 9 yatinoshandisa panenge pakati panenge pane weak ground tete. Beautiful. Okay, tochidzokera kunyaya dzemasola. Mune nyaya yamakasimudza last week yakandiitira zvakanaka, nyaya yema-street lights. Yes, tete. Tiri kumhanya nawo ma-street lights iwayo, ma-community street lights. So we've got packages that we have created. Yekuti mukaenda pa Facebook page pedu, you'll be able to see some of these packages, ma-street lights iwaya, ma-community. So we are doing supply and fix of ma-street lights kubva ku 100 watts
tine ma200 watts nema300 watts zvekare tete, ende mapackages aya anouya ane frame renge rakareba 6 meters. So munokwanisa kubatana seraini, handiti kana mabatana seraini tokudesignera system yemalights, tokwanisa kuaisa kana ari 5 toti 5 kuright tobva tati 5 kuleft, kana taisa saizvozvo zvikura kuti street red rinenge rachena. Vana natsotsi vaya tinenge tichivaona tete vakateerera right now maneighborhood, vamwe toziva makatoteerera pamafoni enyu muri kutofamba muri mudima. Please taurai nevarungu maraini kuti Vox Solar Energy yauya neproject yakanakisa. Muraini imomo mogona kutongoisa musoro pamwe chete mouya motaura nesu kuVox. Tiri vanhu vanotaurika navo ende zvinhu zvachoka zvinotogona kutoendeka. Panoitika matems era. Yes tete hapo isusu sekuVox we understand kuti zvinenge zvinenge zvakatiomei, so we accept matems kubva kuma-solar system, even kuma-street light package yo yati kutaura nezvavo yokuti ukabhadhira deposit, mabhadhira deposit tokuitirai basa, then the balance you pay as you enjoy the system state. Okay, right. So ndo nyaya yacho matononokera vanhu nenhamba, vanhu vakutobvunza tokubatai papi ko nyaya muri kutaura inyaya yakanakisa. Iyo nyaya yema-street lights iyo nyaya yekuchengetedza mvura yekuti hatichadi zvigubhu. Tine promotion yokutaura kuti hatichadi ma20 liters ezvigubhu mumba. Unokwadza mudzimai kana kuti vana sekuru chiona uchifamba wakatakurana nezvigubhu kani hazvibude zvakanaka, right? Hazvichatendedze kana Vox iripo. Exactly. So vanoda kutibata, you can visit our Facebook page, ende mukaenda paFacebook page you'll be able to see some of these things zvatutaura nezvazvo zvakafanana nezveTilda package yoyi serious. So you'll be able to see it. Our Facebook page it's Vox, that is VOCX, yes. Vox Solar Energy, or you can contact us on our Econet number, that is 0779 2 5 then 8 Kwekpetsira. That is 0779 222 22 then 8. Or you can also contact us on our alternative number, which is 0776 556 076. That is 0776 556 076. Or you can visit our offices which are in town, that is Kona Harare Street and Albion, pa number 125 Harare Street. Anditika. Aiwa, thank you so much Mukoma Tererai, CEO kubva kuVox Solar Energy. Maita enyu, thank you so much for coming through. Thank you, Ted. Right, Apostle Peter, ndinzwe kunzi murora munywana akuda kudzokera mumba kwavanzwa nekutakura mvura nezvigubhu, iyo Vox iripo. Pakutoda the apostle package ka. Pakutoda the apostle package. Papa package yemafundisi. Aiwa, mukomatererai munhu bozvo kuti munhu anotaurika naye. Makadiko zvenyu munhu waMwari. Tofara tete muri serise basa. Basa ndiroro tinaro Mwari vari kutichengeta. Imi munadzo nyaya week in week out. Imi ngaimi hazvisi kupera zviri vanhu vakaremerwa mukurarama mukufamba kwavari kuita uku. Right. Apostle Peter kubva kuMercy World Mount Gilead Church, tinokutambirai nemufaro mukuru. Ndinokuonakirwa nekuroora kwamakaita. Ende imimi ndimi mapinda mabo madzidza nekuona zvakawanda. Ndinzwe kunzi kwaita matambudziko kumba ikoko neexperience yamawana pada. Ndogara achitaura wanitete kuti marriage I think is just a decision. Yeah. Kana wapinda you have decided to be there. Yeah. So it's a decision again to stay in that marriage. And it's not something chaungati urumboita trial. Aiwa, we did trial. It's a lifetime decision. Just I'm marriage inotopiwa certificate usati wapinda. Yeah, beautiful. Right. Okay. Service yange iri sei musi weSunday? Wow. Nyaya dzadziriko tete this week tinosiririsa, but we thank God kuti when God is revealing to redeem. Kune a family yakabva kwaMutoko, because maservice edu tete we have people who are coming all the way from Kunana Bed Bridge, Kunana Victoria Falls to attend these services. Kune family yakabva kwaMutoko tete vanga vari mai nemwana womusikana. Vane vana 11 vavakabereka, but pavana 11 6 vacho vakafa pamwedzi yakateekedzana. Tete imagine uchishayikirwa nevana 6 pamwedzi yakateekedzana. It's not something that we can play around with. And munhu waMwari vachibata dare remusha mavo, chaitonyanya kurwadza ndechekuti vakati pa6 vacho pane wechi7 atargetwa, and wechi7 vacho ndiye anga atoya kuservice.
imagine kupona kwaakaita kwekuti akanzwa paredhiyo tichitaura kwakuuya kuservice but zvakapreserva upenyu hwake patarget yanga iripo. And mai vavo vachitaura vachitsanangura vakatanga kutsanangura zvekurwadziwa kwavo mudumbu ndobva munhu wamwari vatoti no chamutori nacho ipoison iri mudumbu yamakadyiswa pamakafamba pamakaenda kufuneral ndokutanga kuchirutsiswa kudai mati kunhuhwa kwaita poison yamakarutsa ivava tiri muchechi tete. So I tell you kuti we saw the hand of God, we saw the power of God. Avasiwo vega vakawanda vakauya vakabatsirwa, and the good thing ndezvekuti wese akauya akaona mukana wekunamatirwa nemunhu waMwari. So this Thursday tete tiri kukondinya hatisi kumira munhu waMwari vati is the Thursday of deliverance. State lottery. State lottery hall. Kana vaibvunza address State lottery hall yachanzi iri papi papi. State lottery hall ingori pakona Julius Nyerere na Speak Avenue. Opposite pa town house pipe uri pa flyover yapa Joina City pipe State lottery inenge pasi pe bridge rekupinda pa Joina rekupinda ku Joina rekupinda pa Joina pasi pe bridge pipe ndo pane State lottery. So we are starting at 5 o'clock. And akubhadhariswi tete zvinhu zvatibhadharisi kuona vanhu kubatsira vanhu kunamatira vanhu whatever that you need you are getting it for free. Munhu waMwari vatori ready kusunungura vana veZimbabwe. Then maSunday it's obvious tinenge tiri pa Convergence Hall kushowground. Then we have got a very good program for vakateerera pa Facebook page vasiri muZimbabwe. We are going to have an online session this Friday with the men of God. We are going to do it on Zoom. So what you just have to do is to register pamanamba nchakupai. Then you register. We are going to have an international program for international visitors. We are going to have them tete. So we have a WhatsApp group. My WhatsApp groups in Gat1 akawanda because Azara imwe yacho ne 1024 imwe yacho 900. So we have a WhatsApp group rina men of God ravachatanga kuminister kutanga mangwana starting from tomorrow. It's a WhatsApp group vachanga vachita ma prophecies vachanga vachiparidza vachanga vachinamatira vanhu. So if you want to get hold of us kuti ku ADM group unongosendera message wakati add on 0780 413 472 0780 413 472. Isai WhatsApp ipapo fonai kolai kana kuenda pa Facebook page pedi yakanzi Prophet Elijah. Vanenge varipo on Wednesday manheru from 9 p.m. vanenge vachita live service ipapo. Then on Friday on 9 p.m. vanenge varipapo vachita service. I can see my phone is now ringing one. So please send a message on WhatsApp. Talk my groups area. Even if you call, we are there. The men of God is ready. Vakatozodzerwa izvozvo tete zvekusunungura vanhu. Anditika aiwa tikuda ngokutendai namba dzavo zvekare 0780 413 472 0780 413 472. Apostle Peter, thank you so much for coming through pa show pedo. Tetenda. Maita basa. This is Tilda live on Star FM. Yes, Star FM sounding good all the time. Nasunomswa 2 July 2024. Right, tanzwa matambudziko akasiyana-siyana ari kuitika muupenyu. Vanhu vaMwari vauyawo tanzwa muri kukoka kuno kuti mubatsirikane. Asi pane zvimwe zvinongoda kungoshandisawo brain. So pane zvimwewo zvokuti munhu ari kuchema mara haisi kubatika mabasa ari kunetsa. Asi nhasi taita rombo rakanaka. Tina mukoma Blessing kubva kuEastview Academy. Tikangonzonzi academy takutongofunga zvemabhuku zvokupfeka uniform zvokutakura maseche akomana mukoma Blessing makadini. Ndofana tete makasimba here. Tiri right yedu. Eastview Academy muri kuita nezvechi? Eastview Academy chikoro chauya nemhinduro ndaona pabva apostol panapa. Vanzwa nekuturika vanhu musoro. Vanhu vane matambudziko akasiyana, vamwe vari kuchemera mabasa, vamwe vari kuti ndapererwa, ndagomerwa. Isusu seEastview Academy tati iwewe chiuya kuchikoro chedu tikudzidzise mabasa emaoko anoti iwo baking. Handiti sana chazve baking tikutora kuti munhu tomudzidzisa kubheka keke repamuchato. Okay. Nere birthday. Nere birthday. Nere valley. Nere valley, nere graduation. With my cakes ka. I think anytime and murutaura nere graduation. Ndizvozvo. And my birthday akangozara mwedzi wese. Handi munoona. Saka zvamataura keke rebirthday
rinodhekoretwa zvakasiyana nekeke repamuchato. Okay. Keke repamuchato rinodhekoretwa zvakasiyana nerepagraduation. Yeah. Saka kubaking tinokudzidzisa zvekare kubheka keke iri nekuzoridhekoreta zvinoenderana nefunction inenge iri munharaunda mako. Right, I can imagine marain utuzikana womuda keke ende munoona mainingi. Yes. Zvako zvatobhadhara. Ndizvozvo. Nechicho. Saka tine promotion yatinayo. Tine 3 macourses atiri kuoffer for just $50 only. Okay. Baking, kuya ye-catering. Okay. Saka catering unokudzidziswa chii? Unokudzidziswa kubika zvikafu zvemazuva ano, makebabhu, mahalf moon, masausage rolls, kwanza mameatballs, nenzara madira ndoita mahalf moon. nemamini pie ipapo. Yeah. Then touya kune uya anoti aiwa ndoita zvebeauty therapy. Tinokudzidzisa kuti skin yemunhu uyu inoenderana nepowder yakadai so that usapere zvemakeup. Yeah. Zvemanails. Ipapo batsirai vanhu. Because mama makeup usatombosangana nawo. Anenge akaposhirwa. Saka zvoda kuti munhu aende kuEastview Academy. Ndizvozvo. So that iwe uri munharaunda mako mukanzi maita muchato. Unokwanisa kunge iwe une mukana wokuti iwe ndiwe kuita vanhu vaya makeup. Exactly. Apa keke repamuchato pacho ndiwe futi waribika. Apa une timu ichatobika chikafu chacho catering. You see. Saka unonga watobata basa rese. Ndizvozvo. Okay. Saka course iyi haina kunyanya kureba zvokuti tinokudzidzisa zvokuti unobata. Ndopandanda kuda kubvunza tisi kutaura zvegore rese remunhu uchienda kuchikora. Vanhu vakuwara nenzara zvokuti toda kuti vanhu vave nyanzvi mumabasa atiri kutaura nezvawo vakwanise kupinda mufield. Kune uya anoti angadi basa. Kune vane macertificates ekuEastview. Tine mukana wokuti unoenrolla wopindawo pabasa. Okay. Then kozoita uya anoti aiwa inoda kuzviitira zvinenge zvakanaka zvekare wakutoena extra money. Pane program yamunoita musi weSunday yemacouples. Vanhu vari kuona hapana chimboripo panyaya dzemari chete. Nyaya dzemari. Saka tikutise Eastview chiuya tikudzidzise mabasa emako usapererwe. Saka pamuri kuti vanhu vauye papi? Right. Maregistrations edu ari kuitwa pakona paChinhoyi naKwame Nkrumah guta reHarare panonzi paFairview Mall. Tiri second floor, tiri room 14. Alright. Opposite Chicken Slice. Tiri muna Chinhoyi kudhuze nakuna Samora Kweya Chicken Slice imwe chete. Tiri paFairview building. Vanotibata ipapo kana kuti achinzi ari kurasika. Anotibata zvekare panhamba dzedu dzinoti idzo 0778 138 495. Ndodzidzokorora zvekare dzinoita pamaWhatsApp, pamatext message 0778 138 495. So lokho ngoweHarare kuphela yini lokho? KwaBulawayo sabona enye problem ekwaBulawayo. Umuntu angafeli form 4 usecabanga ukuya eGoli. Lokwenda. Ukwenda it's not an achievement. Akufunakali. KwaBulawayo kule problem. Umuntu angafela ngoba ngabona impilo isinzima. Sefuna ukucross eGoli kumbe eBotswana. Yabona. So tisavula futhi center ukuthi ama registrations ethu manje ngapha eHarare ama lessons they are ongoing already. Abanye baya register already. But abaningi babesitheka kanti KwaBulawayo. So sathi thina from next week Wednesday ngeTuesday zaphenduka ngizobanika i-reminder abaKwaBulawayo ukuthi from kusasa Wednesday ngabafike ku number 3 Stock Street eBelmont. Number 3 Stock Street eBelmont. Belmont lapana. Yebo. Alright. Okay. Ngoba besenzela khona ama registrations angikhona from next week Wednesday. So KwaBulawayo is the same promotion. I-course eyenza $50 ehlanganisela ke ukufundiswa ukubheka, i-catering, le-beauty therapy. Konke lokhu kusenziwa over 4 weeks anjo. Yebo auntie. Nice one. Okay. So inamba bakwethu 0778 138 495 for registration anjo. 0778 138 495. And then kana muri muHarare munosvika panamba khona Chinhoyi Street na Kwame Nkrumah pa Fairview Mall, office number 14 ndokwa munoya kuzoita registration yenyu. KwaBulawayo lifika ke ku number 3 Stock Street eBelmont. Yikho lapha ke elizobuya lizokwenza ke i-registration. Nxa ulahleka sibambe ku 0778 138 495. Blessing, sithanda ukubonga ngokubuya kwenzile.
hayi mina mboyuzophendula imithandazo yabantu abathi mina semphelile saka tochongokutiwo apostle futhi apostle blessing ayo isusu tinopindula babasa anenge aitwa naapostle naapostle vanenge vaturika vanhu isusu answer yacho imimi ndimi answer yacho beautiful. All right, Blessing, thank you so much for coming through. Thank you, Tituda. Anditika. All right, okay. Saka